izvezvo munoona pachechi pai pada kusungwa dzemberi mai mwana dzekutoshanda nadzo chaizvo toda kutosunga dzemberi papere pai dzinoshandwa sei dzemberi dzacho dzinosungwa sei mari yemacheya iripi mari yemacheya iripi macheya macheya akabviswa chinzi mari yemacheya ekuchechi handi unoita kotesheni here kotesheni yei ndakanoita kotesheni macheya aiitwe kotesheni macheya kungosvika mushopo mukosvikotenga kotesheni yei vanenge vaida kutanga vaverenga kuti pachezvinorapera rapera iro makapiwa pakabuda $15-$20 yakabuda ipapa iri kupi mari yacho unoona zvoita pachipaita tiri maashaka maasha zitofana kumbopota chimbomapawo pashoma pashoma achimbonawo kuti pashoma pashoma makadi kundiudza kuti maasha anopiwa pashoma pashoma ndeipi chechi inopiwa maasha mari maasha anenge achiudza kuti zvakusiyana manje indoteedzera hevhenika hevhenika ndiudza kuti suppose to give others ka ndotoita give others ezvo muri wamunhu wamwari muri kutsvagei pabhawa pano pabhawa muri kutsvageiamwari eriya pakaenda nengoro yemoto ka akatotogwa chitori pabhawa saka urikuona saka inoona ndiri panapa haungaredzi hove dziri mugaba usuppose kuti uredzi hove dziri murivhers marivhers anoyerera saka pana munozva panoungana vanhu vakawanda vanhu vachiunganira mabhora vachiunganira zvakasiyana siyana handiti nai gogo yese ndonzi handichabvumidzi kupinda mabhawa emugogo nekuti kwanzi ndiri mufundisiaiwa mufundisi hafanhi kupinda mubhawa kana vanosangana vakaona mufundisi vachipinda mubhawa notivanenge vachitoziva kuti aiwa saka kupinda mubhawa kwakanaka notimufundisi ari kupinda mwanakomana wamwari aitofamba munzvimbo dzakasiyana siyana achitoredza kuti vanhu vauye kushoko angasingasvike mubhawa angasingapinde but kwakusina mabhawa iko zvino mabhawa akona posa dollar vana club junior vana jz vana wevali vanasiri mafundisi chaivo vanoenda mabhawa atoziva mazita emabhawa kuti anonzimai asi imi mafundisi makutoziva mavana voli kwese ukuona kwese kakanaka mbasha kundosvika ndichifambira shoko ramwari chero kuchemvuri choro chitekete zvoendapamanoti kwese kwana jujuju vari dzete vanoziva paboba apa kuti ndofamba ndichifambira shoko ramwariaiwa ndifambiri madhirezi daiea madhirezi kandai ndichimonyora kauti ndofambavanhu vanoziva ndiri apostol apostol vanoita apostol kuvakadzi kwakadzivei iwo zvino uri kufamba ukapfeka bhurugwa ndatoona kuti zvitori nani ndatoona zvitori nanikutorashika manje imi ndimatanga kurashika ine zvitori nani ndotongopfeka bhurugwe rangu ndotongozvifambira ndotongozviziva kuti ndakutongopfeka bhurugwa anditora mukuchiva kunzeko saka ndingatongopfeka bhurugwe ra ndozvitorirao vanhu vari kunamata vanhu vari kukomborerwa vane mari chaivo noenda kuna neuk vari kuuya chitotenga vachikomborerwa vanozokomborerwa sei vanoramba vachikomborerwa sei kana vasingakomborerwa havana kundipa imba makapiwa imba imba ye nevekuuk ivavo hamuna kundiudza iye zvino mukapinza hamaitino hamuna kundiudza chii chakumboitapinza maitino pai kuimba yamukapiwa neveuk makaudzwa nani pane chinogara pasi andomuona ndimako vakuru vakati rine manyanga ari putira rinotongobuda chete ukapiwa chunhu suppose to give others andikuona initikugara mukebheni kumaonawo pai munhu zimba zombe kuti anogaramo ko makadi kuti munhu agare pakebheni sitonogara kuimba wakana zvakaitika paipa mai mutumwa tikabva pakebheni paipai marofafa dzanoita mashoma anoita mashomba iste tisingachawaniki butasa vanhu vari kuya usiku masikati vachitsvaga kuropafadzwa vachitadza kutsvaga kuforeswa aiwa wauya kupinza vanhu vamwari basa kaizvomwari kana angoblesa panzvimbo ka mwari angoblesa panzvimbo zvatobleswa zvese isu hatofanira pangu tochinja futi mwari anosvaka kutitsvaga mwari paivo tishayiwa anotoziva kuti mwana unoaenda apa paipa ndo pane heven aiwa mwari ndo munhu wese chamwari anenge achitori bhizi nevamwe vanhu izvo maita pamaitino imba yemaitino akuudza izvo ndianiwo mwai muchitoitira kakuti muone pekusvikira muchinoita madhirini namaitino kanaiodaoita madhiri namaitinotaura muna utongoita madhiri namaitino mazuva paimba sei musina kundiudza seiopaanofa ungotaura kwete kwanzi ndazoita madhiriko chii chiri kumboitika pana maitino apa kuti mova paimba musina kundiudza ini ndinachifanha kunoudza maitino kuti apa pane imba apa ende munogara pamwana mashakalakara mandesa ndimi dzenyu handitombodi taravatatatata